Chit Fam, hey my loves, welcome back to my channel. It's your girl Ash, guys. I'm so sorry for the late update on this fire incident that happened yesterday along Cameroon Street. So along Cameroon Street, guys, nezuro Moto Waparadza, and as you can see now achazika nokunzi chi chakatangidza moto zvi zvakanyatsoitika, but people were busy looting. Vanokwanisa kubudisa madrinks, vanobudisa mazepe, vanobudisa maputi. And it's so sad to the owners of the business because right now vachaita say, that's the question. And vamwe vanhu vachiti nhai mikuru kusungirwa mazepe. Pane mai vabuda apo, guys, vakabata mazepe chete, and vamwe vangu vachibuditsa maputi, vamwe vakabuditsa mvura, vamwe vakabuditsa madrinks. So someone can actually start a business after this incident because of looting. Zvakaoma, zvinorwadza. But then vamwe vanhu votiwo zviri nani kuti at least vanhu vakwanise kubuditsa zvavakwanisa kubuditsa vachinotengesa, vachinodya nemhuri kumba, pane kuti zvipararire mumashops because moto uyu wakapisa zvinhu zvakawandisa. Makuseni ano ndareceive a lot of messages and a lot of news vachindiudzaiwa kuti moto uya wakatozosvika pakuparadza a lot of shops along Cameroon. You know, kwatinoti kuMatuckshop kwese kwatinoenda, guys, tichinotenga zvinhu zvakachipa. And look at that smoke. And people should be very careful because moto unouraya, and smoke yega inotouraya pachezvayo. Tisati tombotaura zvemoto. So they need to be very careful about everything that they're doing. They should not be too close because moto, yes, you want your things out, but kana zvaapa nguva yakaipa, it's better to let them go, okay? So let me know, guys, what you think in the comment section. And do you have anything that you want me to know, guys, or any news, just make sure you let me know on my email. I'll put my email there so that you guys, you keep on updating me on the latest news that is happening in Zimbabwe, in Africa, or even in world at large. I'll be here for you guys for deliver like what I've promised. This is a Chit Chat family, guys. We all accommodate you. And don't forget to smash that subscribe button, give me a big thumbs up, guys, and also make sure you turn on your notification bell so that you don't miss out anything that your girl is gonna post here. So yeah, ndozvaitika, guys, ndozvaitika, and we just pray kuti munhu wese alusa the business. We wish them a quick recovery. Mwari vavhure mimwe mikana, vavhure mamwe madozi, zvifambe, vadzorerwa popose pavakabvisa. Then umwe munhu anga achitiye, why vanhu vachiromba, unoromba now will affect the next person. Sorry to all those who lost their things. Thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and comment. Bye, guys.